Dambudziko rangu rakatanga pakaita murwere mukati memhuri. Murwere uyu wakarwara, saka vanhu vakafamba semhuri vakasumuka vakachifambira urwere uhu, vakaenda kuchipinge kunofambira urwere hwemunhu. Murwere uyu airwara nekurasikandywere. Mushure mekunge vafamba ndobva vakabva vazoenda vobva vatora hembe dzemurwere ndokuenda nadzo kun'anga kwavanga vaenda ikoko. Vasvika kun'anga kuya, hembe dzemurwere dziya ndodzakazouya dzakuitwa handova kwandiri vakupa inini. Murwere uyu ane mashoko akataura ekuti izvi zviri kundirwadza ndakuda kuti zvichisarirawo pauri. Ndo pakabva patanga dambudziko randava naro nhasi. Kwete, handina kumanikidzwa, asi kuti hembe dzine kudzitambira kwandakaita nenguva yandaiva ndakaita kunge ndiri muduku mbijana. Saka handina chimwe chandainyatsoziva kuti zviri kunyatsofamba sei, asi ndakazozviona late kuti pane zvinhu zvaa zvatoiswa pandiri nekuti hembe padzakasiyiwa pakabva patanga kutoita dambudziko rakabva ratokura kusvika nanhasi. Vedzinza hapana aivapo, asi paiva namai vangu kundibereka. Mai vakazotora hembe ndokuenda nadzo kune mumwe muprofita wakaenda naye ari munharaunda imomo. Vasvika ndipo vakasvika kubva dzashandirwawo kubva vati aiwa dzinokwanisa kuti dzipiswe, asi ine hembe dziya handina kukwanisa kudzipfeka. Dambudziko rakatanga 2014. Dambudziko nderekuti kwezvino ndakatanga ndichirota ndichisangana nemudzimai. Dzamara dambudziko rakuramba richikura kusvika rakura kusvika parava nhasi. Dambudziko makuriro arakaita nderekuti 2014 uwoyo ndakazorwara. Ndakarwara ndakazvimba rimwe bhora rinova rekusikarudzi kwangu. Bhora riya rakazosvika pakunoparetwa muchipatara. Mushure mekunge risati raoparetwa ndakatobudirwa pachena neumwe munhu wemhuri zvikanzi richaenda kunobviswa nekunoparetwa. Saka dambudziko rakaramba richikura rekuti ndinorota dzimwe dzenguva ndinotorota ndine mudzimai wacho, dzimwe dzenguva ndinoita kunge ndine madzikirira, dzimwe dzenguva ndinorota dzichiita kunge imhuka dziri kupanana rudo, kunyanyanya mhuka dzinonzi huku kana imbwa. Ndo pandinozoona kuti ndinenge ndatoshata kana kuti ndinenge ndatokanganisa nyama yangu, ndinenge ndatobudisa dzimwe mbeu dzinenge dzatobuda pandiri. Ndo dambudziko randiri kusangana naro kusvika parizvi. Ina handina imbwa dzandinopanana nadzo rudo, asi kuhope ndinotorota ari munhukadzi anotouya achitoita kunge ari kuda kutondipa rudo. Ari musikana akanaka chaizvo zvokuti unotosheya kuti musikana uyu musikana rudzivo. Asi kana ndazomuka kudai handimuoni kana kumusiya. Masikati zvinotoita kunge ndiri kuona musikana anofamba achiuya kwandiri kana munhukadzi anofamba achiuya kwandiri, asi munhu ndinenge ndisina chiso chandinonyatsokuziva. Nesaidhi rangu riya randanditsanangura kuti rakaoparetwa ndo rinobva ratanga kuneta. The more yarinongoneta ndinobva ndatotanga kutorasa. Ndichigara nemudzimai akapedzisirawo akutotaurawo kuti ini ndiri kusanganawo nemunhu ari kundimunikidza kuti ndiite bonde. Vedzinza vazhinji vacho kana kutoroora kwandakaita havana kuzvifarira. Vanoita kunge vanotoziva kuti ndo nyaya iripo kana kuti ndo zvinhu zvakaita kunge zvakatoiswa ipapo. Ini ndanga ndichitsvaga rubatsiro kubva kuruzhinji rweZimbabwe ndichiti dai ndagonawo kubatsirika kuti dambudziko randinaro rokurota ndichisangana nemukadzi kana kurota ndichisangana ndine chimwe chinhu mhuka dzichisangana ini zvopedzisira zvakanganisa ini, dai zvapfuura ndigone kuvakawo musa wangu, ndigone kuita mhuri yangu, ndigone kuvaka rudo. Nekuti pandiri pano handina kumbobvira ndapinda musikana akandida, handina kumbobvira ndafambidzana nemusikana akandida. Mudzimai wandaitova naye ndokutokumbira. Saka ndo dambudziko randiri kutokumbira kuva neruzhinji rweZimbabwe kuti vanokwanisa kundibatsira vanongondibatsirawo kuti dambudziko iri ripfuure.